Ndinda kuenda nzeta zvika dad. Mushure Mungu Akadanana Musha wangu. Inini ndiri mukadzi akaroorwa pachivanhu yatinoti customary village. Ndikatoenda mumusha nechiroore. Saka ndizivi kuti kuparadza pandakaita musha wavo watona ndikupi. Ndakamuziva ari mukadzi weshamwari Yemurume Wangu. Mukufambidzana imomo murume wake akazofa. Afa chandakagona kuona messages phone calls airamba achapia mufoni yemurume wangu. Zvadaro mudzimai uyu akazoudza murume wangu kuti ane nhumbu yekunyepera. Murume wangu audzwa kuti ane nhumbu ndokubva atora mari akatoya kumba akanditi ndiri kumbirawo mari. Pane madhiri anoda kuita. Sezvo aizviita noti tanga tine driving school ndakamupa mari. Handakuziva kuti anga ari kutoenda kunorora mai ava. Saka tiri kudaro murume uyu ndoda kuti ndijekese kuti ane hutsotsi. Kana munhu akagona kuchata 511 achisumudza pamberi pedare kuti ndine mudzimai 1 achipika nhema anozotadza sei kukunyeperai nhasi kuti ini ndakaita zvakati pamberi pedare ramama vasembuka. Ndine pamwiri pandakapuwa nemurume uyu ane 6 months. Tikutaura ndine madhethi anouya achirara nemi mujekere nhema dzinababa. Ndakumbira mai uyu murume wangu kusvikangana makutari pana panyaya yekudiwa ndedecision iwewe kuenda kuchinyema pachia at the end of the day uchangobata. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Ndinda kuenda nzeta zvika dad. Mushure Mungu Akadanana Musha wangu. Ndakumbira dad Akadanana Musha wangu. Pamusoro pedare. Inini ndiri mukadzi akaroorwa pachivanhu yatinoti customary village. Ndikatoenda mumusha nechiroore. Saka ndizivi kuti kuparadza pandakaita musha wavo watona ndikupi. Pamusoro pedare. Ini ndiri mudzimai ane muchato 511. Muchato wangu haundiudzi kuti pane mudzimai achazouya pabarika pandiri. Nekudaro kuziva kwandakaita nzeta zvinga ndakamuziva ari mukadzi weshamwari Yemurume Wangu. Mukufambidzana imomo murume wake akazofa. Afa chandakagona kuona messages phone calls airamba achapia mufoni yemurume wangu. Kusvikira ndazobvunza kuti munhu yakafirwa muramba muchitaura naye zvei. Saka murume wangu vaiti semunhu akafirwa anenge aine zvinhu zvaanengaida kubvunza kuti zvifambiswa sei. Handanyanyota basa nazvo sokuti natarisiro yekuti pane zvinhu zvingaitika. Mudzimai uyu akazoiteka chimwe chitiko chandisina kunzwisisa chokuti ndakazongozviziva kuti anga ari kuenda kumusha kwemurume wangu nguva nenguva pese pandosara ndiri kubasa achinoona vana mwene nana achezvavo. Zvadaro mudzimai uyu akazoudza murume wangu kuti ane nhumbu yekunyepera. Murume wangu audzwa kuti ane nhumbu ndokubva atora mari akatoya kumba akanditi ndiri kumbirawo mari. Pane madhiri anoda kuita. Sezvo aizviita noti tanga tine driving school ndakamupa mari. Handakuziva kuti anga ari kutoenda kunorora mai ava. Ndakatozoita zvokunzwa nemaprivate calls murume uyu ari kuroora pakati. Saka ini ndakangoti kana ndisina kuudzwa makuhwa kana aine zvaaita murume wangu achayoita sei ondiudza. Saka mudzimai akazoti apedza kuroorwa aona kuti aroorwa. Mudzimai akadedza murume wangu nhumbu ichinzi ine 6 months. Ndokubva ati kumurume wangu nhumbu yabva. Murume wangu akaenda nabamwini. Vakasvika vakabika zviropa uyu mudzimai uyu nasisi vake vari kuGeneral Hospital. Vabika zviropa. Uyu asati aita chitiko ichocho akasendera murume wangu message netelephone number
yanga isina zita achiti iye munhu ndatumwa namai nga ndikurasika pane nyaya yapo dzataniswa sikainda panapa kurasika makwira dare nyaya yei ndakwira dare nenyaya yekuti Lindsay Tazvinga wakapusa musha wangu. Alright. Nyaya yamakuti ndumune chimwe ati murume unyakwanisa kukwira dare rake wewe haina chokuita nyaya ipanapa ine chekuita neni ndingaindikutsanangurire kuti ine chekuita pakuti ndini ndakapumhwa uroyi naamai ava vachiti ndavaisira mushonga. Sorry, ndiverengere someone. Saka ndinoda kuti muone kuti paakaputsa patende pake. Mirai. Atinonyanyorasika. Tinokuramba tikadirekta nyaya yedu. Twazi nyaya yemakwirira dare. Verengai someone. Lindsay Tazvinga akaparadza musha wangu. Okay. Murume nyuti naye. Nemurume wangu achagare tese vanogara kumba kwamai angu pa2017. Nyaya iyi ngaimira ingati akaparadza musha wangu. Zvimwe zvamakubata kaizvi zvekuti tione kuti wozi murume wanyagara panapa ndi mukadzi wangu. Nyumba irasika. Apo kuti amai mati makaita muchato wechikoro 511. Andi kana murume wenyu akanganisa amaipisana muchichata zvinonza munozoita sei? Andinzwisisa. Hanzi murume wenyu pamuchato wakadai mutaura kuti hapana kuzorora mukadzi imi musingazvizivi munofanira kuita sei? Vanoti kana ndichida ndinosuwa andivhiringira musha wangu. Kana kusuwa murume wangu andaigona musuwa nebigami because haana kuyozondudzo takarora ende even dare vanatete vangu vari munayo vakakuzivisai kuti uyu mukadzi wenyu ndiani? Kana ndakazviziva nekuti vakugara ikoko. aiwaka matinamusuwa murume wenyu nekuti haana kukuudzai kuti mudzimai wake akugara ikoko saka ndo zvandangoona wakutaurirai kuti murume wenyu inocha kumba kwake kwete nekuti vane mwana. aiwaka atiti mimi mamakamira kuti murume wenyu achakupai chirango chokuti ndani mudzimai ndobva mati handigone kumupa mhosva nekuda kwekuti haana kundiudza kuti ndani mudzimai. Murume wenyu mba mamuchenesa panyaya iyi? Handisi kuchenesa. Mamuchenesa ndoko maifanira kutangira nyaya iyi. Ndofunga mapindura dzaitaka edzadza kutanga rekumurume kwani ari pano auya muno wozi ndikufungidza kuti marriage bill sorry pane marriage bill no one nyaya idzi dzinobatwa dziri careful. Ini ndaibvunza kuti pane kesi yakadai sura tikaita last week yekuti vanhu vakazoona kuchata 5 months but anga ndifambidzana nemumwe handimukupanzwisa obvazoona kuchata but agara murelationship nemumwe munhu handiti tamutonga munodaro kuti wakapedzera nguva in that case civil marriage iripo civil partnership irimo kuti tine zvakawanda munew marriage. So I think nyaya yavava ngati for now today nokumbira kuti amanyaya ndisaibati mazozonataura ndinoda kuti tisvike muwebsa 26 ndawerengedza kasikesi kana yakadai so inofamba sei kana kuti ndokurifeyai mujustice courts wozi dzakaita nyaya yakadai so uye akazomhanya nokukanda mapepa ekusuwa munhu angaigara nemurume wake. Saka ndinoda kuti ndimboisiya kuti ndinokumbira kuti tisaibati tishandise njero dzakakwana dzakapinza titsvage wisdom panyaya inoda kubatwa zvakare. It's a delicate case. Haingoda kumhanya munebatwa kwakaita judgment. Unganitendera kutaura pamusoro ibaba muchinzwa ndauya kudare vechivanhu pamanga muchinzwa ndiri kutsanangura nyaya iyi kuti yakaitika sei. Ndine zvinhu zvisingagone kujajwa kukoti nekuda kwemaputsikiro akaita musha wangu. Zvinoda dare eidha remusha kana kuti rechivanhu nokuti nguva yekuteerera zvose zvakaitika izvozvo mudare rekwaMajor Street havana. Ndosaka ndati ndiye ndizotsanangura nyaya tivape mukana handiti tokupai mukana ese chinatsoende pamuda kubata takukupai mukana pandiri kuda kubata number 1 pandanga ndiri kutaura
pekuti mudzimai uyu akasendera murume wangu message achiti inini ndatumwa munhu kuti anokanda mushonga. Murume wangu akauya akandirova. Andirova ndakatiza ndikaenda kukadoma. Ndokubva ndanorapwa zino ramunoona iri. Rakaurayiwa macells kuti gozi ranga rasheka. Chekutanga. Chechipiri, mudzimai uyu aishandisa telephone message kutuka vana chezvana vangu nanaamwene achiti ndini. Takatorana nemurume wangu tikaenda kuteleseo. Tikanotsvaga line iroro. Murume wangu akabva anzi neteleseo. Pane manhamba atigona kupai 5 kwete kuti line tikupe. Ndobva apuwa manhamba mangani 5. Murume wangu andokumbirawo kuti mundipewo line iroro. Muri bvise kwari kushanda muri block. Mundipe. Murume wangu akatora line riya tiri pateleseo mubhindura. Ndokufonera nhamba imwe chete yakanga iri yabamnini. Ndokuvafonera. Bamnini vachidaira vanoti hello my guru. Ava ndobva vaseka vakati koruti hello my guru ndiani kwanomboshandisa line rangu. Shandi my guru kava makatora manje. Ndokuziva kwandakaita kuti mudzimai uyu ndozvo ari kuita. Inini handina kukwanisa kuti dare rinogarwa mumusha mavo nokuti ndozvavari kumusha kwavo havagari matare kuti vanzwisise kuti nyaya yakamira sei. Saka mudzimai akaramba achimboita mascandals kusvikira ndatoona kuti zvepamusha pano handine scandal. Right. Vadaro inini pandakasebera nemurume wangu. Mudzimai uyu nemurume wangu vakatanga kutengesa mota dzedu dzedriving school. Dzichitengwa dzimwe dzichiswa mumazita evanhu. Kusanganisira naiye ane mota dzakatenga nemurume wangu. Zvabvira pakutengesa mota dzedriving school dzatakanga tiinadzo. Saka inini pandiri pano ndinosara ndisina umbowo hwakakwana padivorce kana pachii hwokuti ndiprove kuti mota idzi dzanga dziri dzavo. Asi ndinoziva kuti mota yangu yekutanga was ACT 8083 yakaenda akanitenga nemurume wangu. Mushure monge murume wangu andisiya iye ari girlfriend. Ndikasangana pabhodha achibva kunoti Durban notenga mota. Mota yechi2 was ADU 0521. Mota yechi3 was ADT 5477. Yekutanga ACT 8083. ACT 8083. Yes. Yechi2 ADU 0521. Dzaziri musitamani mota. Mota idzi dzakanga dziri muzita memurume wangu. Asema rambana. Mati? Asema rambana. Ndakazofaila divorce baba isati iri muprocess havasi kuda kusaina baba wokwangu. Ndakafuna rambana. Pachivanhu ichokwadi. Yechi3 yacho ADT 5477. Yechi5 yacho AEA 2591 Mr. Karapazi. Izvi dzakazotengwa muri pakati pokudetsana here muri mese chiwati? Idzi dzese mota idzi dzakatengwa pamwe chete. Muri pamwe chete nemurume wangu. Nokuti tanga tichitora nedriving school yaioperata. Saka kombi ndini ndakanga ndichiishandisa ndichiita zvemauniforms ndaisupply mauniforms mumaboarding schools. Though yakaya iri muzita mabamnini. Saka ndichidzoka ndakaona mudzimai achifamba nekaravhani yangu ndokumutevera ndatombomupa protection order kuti asabate mota dzangu. Ndokubva andisungisa achiti ndamutevera kuti ndiite noise ndakatyora mutemo weprotection order. Ndokubva dare rati inini handina mhosva hakuna munhu anofanira kubata mota dzemuchato wangu. Ndiye akandiprovoka ndini ndaifanira kunge ndakatoripota kuti ndozvaitika. Ndokupera kwakaita nyaya. Nokuti murume wangu akadaniwa akatsanangura kuti though mota iyi isiri muzita mangu iri muzita mabamnini muninda wavo, mota ndei yangu nemudzimai wangu. Akabvunzwa kuti apawi makii ndiani? Zvikanzi ane mamaster keys. Ndozvaanoita. Akationa tiri tu ndozvaishwa ndozvaaita. Aita akationa tiri tu tikapinda maokei. Mukadzi yaisvika otora mota oenda nayo. Mudzimai takatomboenda kupolisi several times nenyaya idzi. Saka akaramba achiita mascandals iwayo. Kudzimara ndega chero muchechi chaimo. Ndikasumuka. Ndakanga ndiri leader weyouth ndikasumuka aiwirira namai guru vangu. Vaibva vaseka kusvikira ndaona kuti ndakuyumuletwa zvisingatoiti. Zviri nani machechi akawanda ndipinde imwe chechi. Saka zvichibva ipapo mota dzakabva dzatengeswa dzese. Kutaura kwandiri kuita kuno hapana mota iri muzita memurume wangu. Mota dzese dziri mumazita maamai ava nemazita ana bamukuru. Kudzimara nhasi havachawirirani nabamukuru namai guru vana ndichataura vaya.
murume wangu akazotengesa rori class 2 yavakanga vatenga mushure meunge vatengesa dzimwe mota. Saka ndiri kuti mudzimai uyu akandiparadzira musha wangu nenhema. Handizivi kuti kubika zviropa munhu achiepera kuti ane nhumbu ozouyawo kuti sori. Akatouya akanditi sori, asi ndakatadza kunzwisa because vabereki vangu hakuna akaenda kunovaudza kuti ndo zvakaita mudzimai uyu. Nacheterai pamusoro ichangamiri. Inini ndakaroorwa pamusoro ichangamiri. Inini ndakaroorwa nemurume uyu musi wa 1 April 2013. Ndachikumbirawo kubvunza mumhan'ari kuti muchato wavo vari kutaura vakazochata rini. Uyezve mwana wangu inini mufirst born ndewa 20 August 2012. Ndachikumbira kuti muchato vari kutaura vakazochatwa rini ndizivewo kuti ndikudayira sei padare. Usati masvika kwese kudai matangira kuti ngoza maenda wachitaura kuti mamuri murume wavo wane shamwari yemunyaka mwamadzokera muchitizo kuti muchivaziva mai vaziva nezvinhu zvakaita sei vachiri usati matangana kuti mai vaziva sei kumashure uku muchiuya mukusvika matoko. Pamusoro ichangamiri. Inini ndaipinda church Zimbabwe Apostolic Faith Mission. Tichipinda church pamwe chete inini nemurume wangu wakusva zvakaita sei akashaya. Akashaya handicharangariri kwatova handicharangariri. Handicharangariri pamukana kusiri sei. 2008 Wangu ashaya 2008. Inini ndakazoenda kunze kwenyika kwandakaenda kuchikoro kwandaendeswa nehurumende. Ndaenda kunze kwenyika ndakadzoka muna 2010. Ndadzoka muna 2010 ndo pandakaita sei baba pakaita sei pakatanga sei kuda kufambidzanawo neni. Shuwa takafambidzana. Ndikazoroorwa 2013 musi 1 April 2013. Ndaroorwa 1 April 2013 panga pasina muchato wanga uripo. Inini ndinoshanda mari yangu taibatsira nawo semukadzi aita sei aroorwa mumba chitenga zvinhu. But ndaenda kubasa kuwange muna 20 sorry panga pasana muchato panga pasina wakazouya muchato uyu ndopandabvunza ndichikumbirawo kuti mumhan'ari andibvunza ndichapasina wakazouya rini. It's all right. Muchato uyu ndo ari nani? Muchato wangu ndio musi wa 3 April 2016. 2016. Yes. Mwana wangu kore mama. Wangu ndo 2014, 20 August 2014. 2014. All right. Unaona problem ilipo. Imi makaroro iwe shamari amai mazirenya vakarorwa rina. Pamusoro ibaba. Ndikataura zvekuroorwa ka. Chokwadi pamberi paJehovha Mwari ndinenge ndakunyepa. Wakati chiwe kubvunza muridzo yenyaya. Iwe wakarora gore ripi mukadzi? Vakadzi vakagara pajari muhombe. Ndouri. Omudiki ndo? Uri. Oh. Right. April 1. Ini mama yang bahasa April 1 ini aku pun buat Tuesday. Naona nggak bebas punya. Ayo kusekam. Apa nak pernah jadi April 1 2018. Saka akangana akadzwairi kasaka zokunga kuchera nomwe chete. Nduma kwa kwenda bata yeye. Pamusoro itata. Sitanjira chi. Kwendere matuka nzvimbo. Right, tondere. Sezvo wakari pakati pokutaura mamauri vakabeko zvakatotsanangura nyaya wese tozopindana nemubvunzi yakanaka tokubhadhara kubvunza. Right, ndanga kubvunza tondere.
chakatanga chii bvisa pfuma namaya ne511 chakatanga kubvisa pfuma kuna mai 511 inoti chii ndanga ndisati ndachata aiwa ndazvinzi inotigara mukadzi wangu saka inini makazoenda kundoita muchato we511 imi muchiziva kuti muna vakadzi tu ndanga ndarisiyana nawo autinganganisa amai nyaya inyengeisa tokuda mushe amai ava vagona vakupfuuritsira nyaya zvakanaka ava bvunzai zvemasisi amai makarambana rini natonderai natonderai takarambana 2018 ndanzwawo nemakuhwa kuti achata nemudzimai uyu muchato wanzi 2016 ndozomataura muchato ndewa 2016 imimi mazorambana natonderai 2018 tonderai wakachatirei 511 uchiziva kuti une mukadzi mumwe because uyu ati makazorambana 2018 ndopandikurava ndichiti uyu mukadzi uyu ndakamuroora 2013 kabum ndopa ndasiyana naye nengoma 2014 handitika ne zvanga zvamboitika ndopa ndakazochata nouyu ndachata nouyu handitika uyu ndachata naye ndobva azondiramba uyu ndachata naye ndobva aenda kumba kwavo aenda kumba kwavo ndopa ndakasara inini ndopa ndaenda kumudzimai uyu ndakugara nemudzimai uyu uyu aenda kumba kwavo for the past 4 years ari kumba kwavo ndopa ndakugara nouyu uyu ndobva azodzoka adzoka kutambira kwandakaita ndava ndine imba naye akandisiya ndiri mumba uyu ndobva aenda ini ndindakazobuda mumba ndinogara neuyu imba yakasara isina munhu hakuna akapinda mumba imomo yakasara isina munhu ndichienda ndichiona imba iyoyo zvadaro ndobva uyu ndobva adzoka ndobva ndadza vabereki vake vakandita kudzoka mumba kwake vagara mumba kwake adzoka pasina mwedzi imba ndobva yatsva imba yaiye paakadzoka asi past 4 years yaiva iri right pasina chakaitika adzoka mwedzi wakadzoka ndopakatsva imba iyoyo panga pakugara hanzvadzi yake pakatsva imba iyoyo hanzvadzi yake ndainge pambe papa imba ndokubva yatsva imba yatsva kudaro ndobva ndagadzirisa imba ndadzoka zvangeiri ndo ndasiya chigara ipapa kusvika nanhasi ndipo paari ndobva faira mapepa kwete kuti ndigadzirisa imba yemudzimai wangu ndikugadzirisa property yangu nemhuri yangu iyi nevana nokuti muchato uda unodamburwa uyu murume arikudhani wakadzadwa nhasi pane mwana kudarika kukwidza nyaya ikai inogona kuda kuona kuti yakapusana very complicated inoda kuti tinotsvaga wito tibati iyi nyaya haina kupusa sana ndakumbira nguva tipe nguva titasei tinozoitonga but anyway murume iwewe uyu ndiani wako uyu pari zvino nenyaya yekuti pane muchato mudzimai wangu but akandiramba hausotasaina divorce aiwa tine mapepa mukadzi uyu handitika nyatsondinzwai musandifosire mukana kuti nditaure zvisiri izvo handitika ndikukumbirawo mukadzi uyu handitika anga ari mukadzi wangu ndizvoka mukadzi uyu ndivataenda kwamambo masembura pamberi pedare ndobva ndiramba pachivana yes mambo
pachivanhu masembura akati kunoka ndikwanise kupasa shere nemhaka yekuti mune muchato. Iwo mukadzi kana kuti tikugovanisei property yenyu hatikwanise. Iwo mukadzi chikwira dare kuhigh court sezvo mune muchato muchato inoguriswa nehigh court. Ndio patine mapepa ekuti tine nyaya dzacho dzaari kutaura dzese ndiye akanyora mapepa ari kenawo pano ekuhigh court. Saka chii chako Pari zvino uyu nokuda kwokuti pane muchato handizika, asi pasina muchato haasi mudzimai wangu nokuti akandiramba. Uyu mudzimai wangu. Mudzimai wako. Wakugara naye. Pamusoro chakabvunzira apa. Muri kuona nyaya yakaita. Chaipiwa kumuswe kwayo. But mukati mayo ndio matiri kuedza kutseketudza. Muri kubuda vipi manje? Pataurwa nawe kuti kupaza imba yangu. Tese tapindwa nepfungwa yekupaza imba yaitwa nemukadzi uyu kuna mai apa. Izvi zvimwe zviri mukati izvi zvanga zvisina kuita sei kubuda. Now that zvabuda ndosaka munhu wachangamire vari kuti nyaya iyi iri complicated. Taizoda chokwadi chaicho changamira. Munofanira kuzoita chokwadi namai avo vataure chokwadi chavo nokumboenda kwavo moita chokwadi namai avo nokumboenda kuti chii kwavo tozoona pamire murume uyu nokuti murume uyu akati uyu zvaaenda rega ndidzokere kwekwe nokuti kune chii futi kune mwana uyu waenda hati rega ndidzokere futi kwekwe nokuti kune chii kune mwana ari parumana nzombe murume uyu. Saka changamire ndinofungidzira kuti muri right. Pedzai nyaya iyi. Ana mweya ane mubvunzo. Umwe muzvonzo wangu uri kuti amai ava vachitsanangura nyaya yavo kutanga havana kuonesa dare kuti vakamboenda kudare ramasemba. Sei musina kutaurira dare rino kuti rizive kuti nyaya yenyu haina kutangira padare rino, yakatangira kudare ramasemba? Dare nyaya yatakanga tichivinga kwamambo Masembura yakanga iri nyaya yababa vangu inini vachiklema kuti ndakachata. Murume wangu akakumbira kuti tichate asina kubvisa rutsambo nepfuma. Anditika yechitu yakanga iri nyaya yandandichataura yekubika zviropa ndichiti amai ava vakandipuma uro yakanga isiri nyaya. Asi makateerera here murume achitsanangura kuti imimi muri kwamambo Masembura makati murume hamuchada? Ndandakateerera achitaura. Anga ari manyepo here? Wongo. Saka chenyu ndiro chokwadi ake uyu manyepo. Pamusoro ibaba kana munhu achitaura anotaura zviri positive kuside kwake. Inini ndosaka ndati pamusoroi murume uyu achiti akasiyana neni ndandikukadoma. Kukadoma ichokwadi takaseparate tikapiwa period yeseparation inopiwa kana mambonetsana panyaya yemuchato. Asi murume uyu aiuya kukadoma kumba kwedu. Vatete vangu ndivo vari apa. Aiuya hapana chandasingaite naye. Bonde ndaita naye. Zvese sapoti chii zvese kusvika ndakuenda kuchikoro ndakudini. Handimi kunzwisisa. Ndokubva ndazodzoka kuno. After ndaona kuti vana vakuda kunyora ma-exams. Asi mukuziva here kuti mamboti murume uyu ari kuramba kusaina mapepa edivorce? Divorce ndakazoifaila divorce 2020. Mambozvitaura. Wongo. Ndakafaila divorce 2020 mapepa acho ndinawo. Arunambosaina. Murume uyu zvaanoita manje akanziva kuround table. Munoziva kuti vanoti tauriranai zvamakashanda zvese. Saka zvizhinji zvacho hazvisisipo. Saka murume uyu haauye kuround table. Saka uko havanoti hatiproceed kana musina kunhu. Pamusoro pazvo murume uyu kumba kwangu anouya mambo. Anouya. Saka zvandakaita manje. Jekere. Nemurume uyu ndine makore ndine vana first born 22 years. Then second born ndiye ave ne16 years musikana. Nemurume uyu ndine mhuri ndine muchato. Zvimwe zvacho zvaanoita anokudza kuti ndiri kugadzisa zvinhu ndakaenda nezvinhu zvakawanda uko ndikazvichinja. Saka zvinhu izvozvo handigone kuzvitora zvekumhanya kwandakaenda mudzimai wangu. Handitika. Saka tiri kudaro. Murume uyu ndoda kuti ndijekese kuti ane hutsotsi
kana munhu akagona kuchata 511 achisumudza pamberi pedare kuti ndine mudzimai 1 achipika nhema, anozotadza sei kukunyeperai nhasi kuti ini ndakaita zvakati pamberi pedare ramama vasembuka. Pamiri pakabva gore rapera paseri. Murume ari kuti handisi mukadzi wake kubva pandadzoka 2021 ndine pamiri pandakapuwa nemurume uyu pakabva paane 6 months. Tiri kutaura ndine madheti anouya achirara nemi mujendo dati mujekerwe nhema dzina baba. Ndakumbira mai wakumbira kudaro nyaya yenyu ida time uyu murume arikuzvikangana mafuta ake panapa nyaya yekudiwa ndeye decision. Iwewe kuenda kuchinyema pati at the end of the day uchangobata tine decision baba. mama imimi chokwadi aiwa ina atikurambara mama mbozi kuenda kwamedzi imimi masunisa mukadzi uyu sure kana mane muchato mune right yekusungisa mune muchato mune right yekusungisa but ndine dambudziko ne 5.17 ndinoda kuenda kuverenga futi kuti mutemo uyu wachinjwa uri kuzoti kuti ipete zvimadditional zvaarira saka ndinoda kunzwikisa ndisati ndikukumbirawo nguva kosi mugona kusungisana mese makanga by mutemo wechivanhu mese makanga muri vakadzi vake pari pamutemo ipapo ngatirege kunyeperana mese muri vakadzi vake pamutemo wechivanhu watisingazoda manje kama makuenda muti the law says takuenda muconstitutional court maakupukanya wedu wechivanhu now uyo asarudza kuti umwe mutemo wako unodzvanya kuti akuna kucheta nomumwe achiprotecta zvinhu but andida kuti mukadzi wechipiri. So confusion yake hiyo ndio akuita mdare mumasi. Ini ndiri kukaranga baba. Wechirungu wacho right, tada kubata. Unobva wakusiya kuti amai vari pa right. Unosibva partner. So ndinoda kuti munzwisise kuti nyaya yedu haina kufusa. Saka tipe mukana. Kutonga nyaya yatiri kuziva yatinogona kutonga kasi inoda time. Mapanzwa malupozi isari paya. Akagadzirwani varume vanenge uyu vakagadzirwa mutemo uyu wechipiri nokuti masituation aya tiri kuasangana nawo everyday. Uyu mwana une makore mangani wagara uyu mwana wa1 une kesi uno ndikumbira kubuda basi ngabude basi sora akunyingira asina kuona saka ndikukumbira nyaya yetu tibata paega isemza 26 asikureva kuti nyaya yenyu mimi madyiwa ava mai ava ndinowanzwise mimi chikunzwisisai panapa paita tsotsohani vatita kuti bate nyaya yacho imwe neimwe nemukana wayo imimi pane zvinhu tichaita nenyaya yavo uyu ane samo rake kupinda rakarakanzii asi samono racho kungoenda pamudziyo kuti ndiri kuda zvezvavo mombe dzangu kumasola magenerator. Ndinokumbira kuti nyaya iyo tizoibata zva26 tapedza iyo ndipa direction kuti toenda kumarambana ndanga ndisiri kuda property sharing kutoclaima zvinhu zvavari kutora vachienda nazvo kusecond wife. Handisi kuclaima zvinhu zvokuti ndoda property sharing kana uyu murume asati asaina madivorce papers pana chaanogona kudissolva chemarriage kutanga chamakashanda imimi mese haakwanisi kuzvidissolva anoramba anazo kana zvinhu ane zvinhu zvakushanda nemukadzi uyu ngaaiswe kwasaidi ezvavo zvekusivhwa kwavo zvari kunditorera zvona basa zvine basa hafanirwe zvokutora zvekwenyu ngavagadzire zvavo manzwa sisi taurai tamupedzisa matuna nguva yangu yakawanda. Inini ndachida ngotaurawo chinhu chimwe chete kuti amai ava vakatombondipikira dare pachief masengura kwandinawo chitidovananga uroyo ikapera nyaya ndisina mosha then property ava ndikutaura kuti muone kuti kwatiri kubva nekwatiri kuenda zveproperty yavari kutaura kuti murume uyu anouya naye kwandiri murume uyu achienda nemukoma wake haana chakaenda chekubva kwangu kana chimwe chete kana zvirimo mumadivorce avo
ngavapinde nechechi nezvirimo kana zvisipo woita sei wobvunzana kuti zviri kupeta kuti zvinhu zvakafa aiwa ngatipedze nyaya isu ngatisungana nawo ozi chapedza ndakubvunza kuti kwawakatiwa undau saizvo munova 26 ngombo nemadzimai 26 nekesi yenyaya nhasi haichapinda nozuva 26 hapana kuziva kuti nyaya ndikunyatsotongerwa ndii masamunzi ako kwasi yangu samoni apa wazokupinda ndo witness iwe ndo witness ndio mutambi ndio midfield pana but nyaya yekundeuti mudzimai kwao makwiro ake matari achoka no anyanyisi chisiya kuna mambo kuhaikoti yakakwira no sisiya kuna mambo nyaya haisi yavo kana yavo kwatiri totopedza dzisiri dzedu todzienda kuhaikoti dzedu isusu tunobata dare rechivanhu ndorira raukarora sina muchato dare iri rakazoitika kasokwanga une meneji yechivanhu saka ndikumbere kumamuzva Ndinogara zvakanaka. Aiwa, kugara zvakanaka tagara tongogara zvakanaka. Munodzoka amai tunwa. Mati amai atete.